Ndabira bibedera mabundasi. Itu ndio chokwa. Ni matatu ni moja. Mwana ni batiro. Samsoro inaga. Yes. Ndio Douglas ndio mali. Ngamile nawe yakutisa kwa nasi. Ina nawe kuti atisikui Wanichi wako achidako wapa mukati nemusha wedu, mukati wemusha wedu. Zvichiponzerwa nditete vari pakati pedu. Pamba patogara Changamire. Pamba baba namai. Mai wangu wakashaika is late now. Wasati washaika mai na baba wakatiudza kuti panapa ndo pamusha kwako ndipo uchazogara. Then mai washaika. Tikambogara na baba over 7 years. Wasati waroora. Wazoroora baba after 7 years. Baba waya mai nini mumusha. Mai nini wagara mumusha. Takagara nawo muzima 5 years. Tigara pasi mausi mumba ya mai wangu na baba wangu magara mukicheni mumu. Right, nawo yazoitika nawo. Pakudako wakaboka kitchen. Tikambogara pasi sedare remumusha na tete. Tete wandadaidza kuti pano nhasa. Tikaudza tete zvinoita here kuti muwake musha panapa pambangu pamweti pomwe papati pamusha pomwe mukadzi. Zvikazi iwe uri mwana titauri newe. Tobva tambonyarara. Then nawe azoti tizosumuka kuya panapa Changamire. Pakuwaka house. Saka nawe ndabvunza baba kuti baba ndakuwaka house panapa. Ko tadite matitaramukei. Sinta kuti imi mana pana mainini. Wakadzi vairi zvinozoita kuti wagarisane mumusha. Ko sofa kuti vanova kuti maini unotsvairawo, mbuya vanotsvairawo. Huku dziwe dzikapindawo, pane pachipopotwa. Tikati baba mukonere magariro atikuita. Hazvisi kubuda zvakanaka. Tadi since mati imi munazviona kuda kuhanda dzenya toda kuakira musha. Mati vachitichita minda tinayo. Ngachitichi aendawo pake. Patone mningina wangu ini. Maini wakazoita mwana na baba. Patone mningina wangu ne 14 years. Nditopa example kuti mningina wangu. Manje unenge ucharoora. Saka zvambuti mudo wakamusha saka mukamuakira musha. Uchasara ino panoti pamai wake na baba wake. Akarabara zvakawakira pana zvinozonesa. Ini ndano mhuri futi. Ndaplaza nakatowaka kuti pamusha pachepo pa. Saka wana zvinokwanisa kuzonetsa. Saka ndachitaura nababa but maini nonga wabvanda kuti hazvo wakatononoka ndikati aina ndositaura nema ndochitaura nababa ini saka ndo nhau yakazoti zvosvika panapa kumashure kwacho Changamire maini wangu pakauya wakaroorwa mumusha medu wakabva kwanga wakaroorwa kwaJombe wakauya nezvinhu mashavhero mapiki mafoshoro zvikatengeswa mumusha wakauya nemagwere awo wakabva nawo kumusha kumurume kwanga wakaroorwa wakauya nawo mumusha medu wakatengesa wobva watenga mbudzi dzavo dziri mukati memusha. Tikabvunza vana tete kuti hanozotikonzeresere kumberi kuti wabva nezvinhu kumusha zvauya kuti mumusha muno nehembe dzemurume wake dzakauya kuti mumusha tikati urichengetera vana wana paibheni wafunga kuti magrade 3 vana vakatopedza chikoro wakuzvishandira ndikazi ndovachengeterwa hembe idzi padzakauya mumusha mukati memusha wedu. Saka isusu panapa patauya panapa isa harina kuya kuzoripotera baba but takuti mutienzanise. Nyaya yanga iripo tete wandaunza panapa nhasi waiti iyo muri kudzinga baba mumusha. Tikati isu baba hatisi kumudzinga baba mumusha. Baba tinowada ndi baba wedu isusu. Tinogarisana zvakanaka ende tichirongera zvinhu zvedu pamwepo. Saka panyaya yenhau iripo Changamire rati awa ngawachite sei. Sinzi tunadhona kuda kuwakira ngawachingoendai mungowagira pasaidi sinzi musati matanga kuwaka. Ndo nhau yatinayo Changamire. Okay, saka nyaya iripo ndekuti mimi kuti maini hafaniri kuwaka padhuze neyadhi yamai wenyu ndizvo kugara mukicheni yamai wakuga wakazowaka yake pasaidi asiti makasvikira mukicheni kicheni mamai wako mainini ari kugara kupi papane kicheni pasaidi futi yakavaka futi yakabva waka pasaidi Vachidari. Warora mumba yagara iripo yanga iri yamukoma. Yamai kuru futi.
Sasa mimi cha musuda maini no aripo paripo iri pamuti mimi maini naenda kuwaka. Paripo. Patika manje mai wari uzondichi. Munhu kana akarora mukadzi wake. People must not decide for him. Because kana muti mimi baba arora mukadzi wake. Woti mukadzi wake apa. Imi wana moti mukadzi wako ngasagara. Kumadingo siya baba ni wakati wake muenda kwenye kwa mnota kama mapazira Makura. Chimanyika. Maikulu na mainini wale wanao wakomana waili. Mkuru ali wa maikulu. Ndikafaulu kwa utandiani. mukuru Mkuma na chini. maizwe na shona hizo pano wakazitu maikulu na maini asimukoma na mkuru ari kwa maini Kwa maikulu. Kana ali kwa maini. ari kwa maini Ali kwa maini. ari ngoma na mkuru ari kwa maini baba wafa anopiwa utandia asore kwa asindieji Asi situation ya kile mkuru ndio maikulu. Mkuru na mkuru ngewa maikulu. Ndio nopiwa chini uta. Ndiye muliziwe chini umusha. asi Mkera space. baba Uchiripo baba. Murizi. baba mulizi uchipo asi chakuita kuti wana ndiwo wanotaurira baba kuti mukadzi wako mainyu ngaafundikira wake uko asavake apa Muyadi mumu. muyadhi But I'm not serious. Baba unosi hata baba wenyu ndi huyu. Whether I'm dead or alive. Mkoma na mkuru kanani akiwa kuta wa baba. Ndiye muliziwe chini wemusha. Amumudzingi. Unogara pamusha kwa baba wako. Apa tunatula zikanya. Baba uchiripo ayo nyaya request ilipo. request iripo iri kubva kumwana wamaikuru iri request iri kuenda kuna baba kuti baba Kwete ipa. mukadzi wako wechipiri uyu mukadzi wako mudiki haafani kuwakira apaba ngaasuduruke anovakire chisango yaekure Asi muri muyadi. iri apa asi muri muchi Muyadi. ndopane nyaya nditi But batika ndozvatutaura kuti mwana ane kodzero here kutaura baba Unokodzi. kuti baba mukadzi wako ngaasavake apa baba unoita zvaanoda vapandwa kuvakira mukadzi wake ndiye anosaita paanoda Kanga waita toboti barika. Hadisi barika. Hadisi barika be. izwaika nyaya iri very simple iri harisibarika chinozibarika hunge wakadzi wese vari tu vari chii varipo vari wachi munhu akaroora mukadzi after mukadzi wake mukuru afa harisibarika mukadzi wake yes harisibarika wanaombataosanja saka zvakuitika kuti wana wari kurwa shanje dzamai asipo baba unosabvira mukadzi wake kuoda Atirirawo wana wake hangafiriri mwana womukadzi ndochokwadi wakasiya
izwai taakurasika. Kurasika kwataakuita kune mutemo. Handiti mutemo unoti even nyange baba akafa nhasi, there is a surviving spouse. Whether ndimaini kana kuti ndimaikuru, asi there is a spouse. Kana surviving spouse iripo, haatongi nemwana. Haatori zvese. Ngatiende mutemo. Ngatisarashe mutemo. Surviving spouse kana asara aripo, it only means that she is the senior person pama surviving beneficiaries. Yes. Munuzwa? But azvinewo kuti ari kutora minda yamaikuru zvinhu zvamaikuru achiita zvake. No, zvinhu zvamaikuru zvinoramba zviri zvamaikuru. Iye zvake mainini zvamainini. Wana wamaikuru wanoshare estate yani yamaikuru nababa. Wana wamainini wanoshare estate yani yamainini nababa. Hakuna wana wamainini wanotora zvinhu zvani zvakashandwa nani namaikuru. It's like saying kuti mai grass yaimba handisi pane misha. Hakuna wana wamainini wanotora dzimba dzani dzamaikuru. Hakuna wana wamainini wanotora minda yani yamaikuru. Hakuna. Saka mukona ndopatukuta kuti kana baba handiti ari kuita challenge yekuti akuti minda yanga iri yani yamaikuru wopamainini, then there's a problem. Kana kuri kuti baba ari kuti minda yangu yese iri apa iyi handiti yamainini, then there's a problem. Handiti asi kana paine effect yekuti mainini wakazoroorwa maikuru padini pasisina handiti mainini paauya ari kuda wakamuda wekudini. Saka anorime baba anoita redistribution yeminda kuti mainini akwanise kuwanawo pake paminda panozi pani handiti pekugara. Handiti kana imimi wana wamaiguru muri mumba mamaiguru, then mainini kanotagiwa pani pake panotowo pani pake newana wani. Saka imimi dambudziko renyu pane zvatataura izvi, dambudziko renyu riri papi? Space. Isusu space yekuti wanowaka tinayo iripo, hatina problem nazo. Chiti chikumbiro changamiri sofa pambaba paso hapagariki baba. Vamunozwa tete pamunozwa mira chimbobvunza ngatiende mbijana ndikona tione pane nyaya yandira. Kana muri pekuti awake paripo handiti ari kupa decision yekuti anokwanisa kunowaka ipopo ndiani? Asi anofanirwa kunge ari kupa decision iyoyo ndiani? Ndi baba. Ngona pane nyaya wana handi wanofana kutaura baba kuti mukadzi wako nhano wake. Baba ndiye anofana kutaura mukadzi kuti iwe mukadzi nemamiri akaita chifara iwo hamunowaka papi handika. Not kuti imimi right mukabvisa baba mai nini apo handiti paripo panga parugara baba. Indirectly what are you saying? You are saying kuti baba nemukadzi wako ibva panapa. Nomira mirai. You may not say it nemazwi. Handiti you may not say it nemazwi. Asi action enyu ndozvari kutaura. Because kana nini mukadzi wangu ndakagara nemukadzi wangu ari arundibikira ari arundichengeta, moti mukadzi wako ngaabve maurumu aende anowake kupi uku, iwo usare wega mupi muri kuti muri kuti taura kuti handiti kuti hedu handikuda munomhanditi asi chatoda ndechekuti iwewo onewo wacho teerera kune mukadzi wako wobikira mukadzi wako uri uko. Hamuzozvitaura nemazwi asi action yenyu ndozvairi kutaura kuti kana mukadzi wako auko iwe uchagari nei pano teera kupi ndopatava kuti ndatichitarise manje
kuti is that proper kuti mwana unotaura iwewe baba pamusha pake kuti enda uko ko imimi murutadza nei kuti kana kwaka kutoripo murutadza sei kusumuka imimi iweweugara endei ikoko kwamuti baba enda uko siyai baba ari apa imimi endai kupi endei uko mirai tinoambotaura tozotanga mubvunzo toda kuziva pane chii pane nyaya because isu toda kuti establish toda kuti tese tione zvinoita here zvamukutaura kuti hazvidii hazviiti kuti baba ibva paumba pako endawo wake uko isusu tisari pamba pamai wedu hapagara ndizvo here hazvisiri izvo tati mainini tagara navo musame kitchen yamai vangu for more than 5 years wabva wazovaka kitchen yavo pasaidi hatina problem navo isusu hatisina problem pese pataigara pasina problem navo tete wangasati watopindira futi by then now but tanga tangopindira tete changamira yambonga pagara pachipokoterwana pachiita sei tete takasvika pakati pemusha watodaidzira kuti muroora wangu uri kurochenesa musha panapa pari patsvina panapa ava tete varapa saka panogarika here changamira pazogarika izwaizvaduta munoziva guys tumwe tunhu munopedza nguva munobva order tumwe tunhu pamunopedza nguva muchinetsana natwo unobva waisa kuzvishaya kuti munoisa kuti chii chacho saka alright dai imba iyi vana baba dai kwakuri kumurambi baba wenyu inogarira mai wenyu afa baba wenyu kugara kumurambi imimi pamba ipapo ndipo murugarawo baba wabva arowa saka muri kuti here baba ibva kumurambi ugari usakubvetsisana tiri murambi ndochiwa muchipi chamuto imimi makura wana move out not just baba ibva pamba pako muri kuti iwe kana muri baba ibva pamba pako muri kuti hakuna zvakadaro imimi kana muri wana makura move away pamusoro changamira pamba apa tinogara changamira ndakapi wakaumba yangu itoripo saka what is the problem nandakuti since awana dhona changamirika nezviri kuitika mukati memushaka dona iwo ruti vane dona ripi ma tete ndoka wakati ndinondovakira hanzanzi yangu ma aiwa saka ini ndotika dambudziko renyu riri kuna baba here kana riri kuna tete riri kuna tete saka baba mudumbidzii baba tazogara navo pasi ndakati baba tazogara navo pasi hanzanzi yangu ndakavati imimi hamutauri baba zvekuita kai saka patakagara but iwo dai ngwariwo hanzadzi yako irushungurudzo iwe waiita sei iri kushungurudza hanzadzi yako iwewe iri kushungurudza ndiani chakanaka nehama nehameno havari kushungurudza whoever asi ari kushungurudza hanzadzi yako waiita sei kuzwisisa nyaya yacho kuti nyaya yacho kana toti kushungurudzwa ririnzi pane kusakuita hanzadzi yako irudi iri kushungurudzwa iwewe as a brother what do you do unorizova issue yacho unorizova issue yacho how depending nekuti nyaya yacho yakamira sei chakanaka amicable handisi uyu auyawo hanzadzi yake iri kutoswa nawo you wanted to just sit there and watch asi yako iwewe unoda kuidefenda uyu woti usadefende yako chakamire papanodobvunzisa kuti hanzvadzi yake uyu hanzvadzi yake tete tirikuishungurudza nekumboishungurudza tinogara takagara zvakanaka wataura kuti payaipo pari kuda kwanga maikuru wakati wakauya kuipa bhani wakatanga ndiani ndini akangapwa mwana akasotanga kare kuakaumba iyoyo saka mwana omutsaire umba iyoyo saka tine two options saka tiri kuti here baba oga aiwa uyu mwana no handiti mirai odaka
tiri kuti isusu tine two options. Chatutaura someone has to move. Pakati pevanhu vari pamba, someone has to move. Pane unofanira kutomove. Saka mubvunzo yedu ndeyekuti anofanira kumuvha ndiani? Baba nemwana. Mwana haamuviki wakati waka maini. Mwana wazoyapo wakati pane dzimba dzababa. Pane dzimba dzababa. Pane dzimba dzababa. Saka tikuti anofanira kumubva apa ndiani? Mwana here kana baba? What I think, okay, what I tell it is. I'm sorry, I'm sorry, inini hanzvadzi yangu yakarora mukati wekutanga. Ndini mai Chishawa, ndini Grace Chishawa. Hanzvadzi yangu yakafirwa ngemukadzi wekutanga. Afirwa ngemukadzi wekutanga. Inini namai Kuwara. Mai uri mumba wangu iye mai wekutanga wacho wakabarwa. Uri mumba ndikati namai Kuwara ndobva ndati ngatitsvake mai musara pawana. Munun'una wa mama. Ndikaudza mai Nyasanza Machana akataura namai Minhani. Tikaenda pana mai Minhani hazviitiri kuti musare panapa murohwe ndiriro. Takaita 3 days. Kusvikira hembe dziko yemanini akati handidi ba. Ndatoda kuti mai Minhani agara. Saka rino zvakaramba ndokanyamwe wakaramba kati endai kujechera. Sikujechera namai Kuwara ndati kusika. Kusvika rino zvakagara 6 months asina mukadzi. Achichengetwa ngemukadzi wangu. Rino sokazi yako mukanga kati ndoda musiki mukadzi wekugara naye ine kugara nemuroora une nhungu udare ndirudawo kuti ndione mukadzi wekuroora. Mai Kuwara namai Chishawa nditsvakira ndikashaya. Mai Kuwara akashaya. Rino sokaziona shamwari dzake dzakafirwa mutsonzo. Dzikati unoona ndishamwari haukawo kwa Elizabeth. Vaibva wapfimba nawe wadanani. Ende wari kugara upenyu hwakanaka. Tsonzo rese rinoziva chizwa. Zvadaro waroorana. Tagara. Uyo akati ndirudawo kichini yangu. Ndikati tinokuwake. Aibva ati ndiri kudawo pekuisa magwera ndiri urumwa ngezvikumo ndiri muhouse. Vakapiwa 2 rooms yanga arunga. Batamu wake. Aibva ati ndirudawo chikwere chekuisa huku nebvudzi batamu wake. Vati ndoda 12 batamu wake. Zvakaita wana wamaikura. Wakadzinga hanzvadzi yangu mumba yemukadzi mukuru. Uyo akauya kumushoka Chishawa akati tete ndakadzingwa ini. Asi mwana wangu asati afa waizi mage. Vakati baba namai makure. Gara henyu muturumu yangu. Elizabeth ndakagara muturumu iyo. Nhasi ndimo wani. Kusvika mufe. Make abva waisa mupolisi. Ndikafa mukanga mafa imwe mubhokisi neinei. Kuda Elizabeth ndakura. Zvadaro. Tagara. Takazodaidzwa. Ndatiti ndakawaka zvese ndakupera takazodaidzwa. Tete uyai kumba tende zvekutaura. Wakauya na Eunice na Melody nani. Ndikati zomuri kuya kumusha kwangu inini kwa Chishawa ndidaidza kune nyaya. Kazi ndiani ndi mai musara bana. Kukazi. Atina udaidza uyo haachazivi chiro. Tamudaidza ndisu tamudaidza. Wana varinosiwo mukadzi mukuru. Tasvika. Kaitete. Takaungana mumba yomukadzi mukuru. Yotakamuwapira. Kukazi tete. Tamudaidzira kuti promise ngachibve vana. Asi promise yanga akuto mwana weuyu mwana weuyu anga akutosenza. Tamudaidzira nababa. Ndre uyo akabva magwera ake masake matatu. Aibva atengesera mukadzi womamarira. Aibva atenga mbudzi yake imwe. Saka mbudzi iyi abereka pano mbudzi dzati dzidiba. Ngadzibve pano. Tikataura. Tapedza kutaura meeting iyoyo. Asi tisati tanga ndakati wandidaidza pano ndiri nosereka ndiri Jackson kazi ndisu. Ndikati next time kama udaidza tete kumusha kwangu ndikodaidzwa ndinosina Jackson. Saka zvadaro takapedza nyaya yese. Tapedza nyaya pane kasikana karinosi kangozi Jeni. Kangogara pamutanda. Takasvika tapedza nyaya. Kwakusumirwa zvese kwakusumirwa. Aibva zoti zvinoita we kuti wakadzi waira ngotsvaira mukohomwe.
Munapata ere zvinoita kuti mukadzi waiyombochera ngo zvanga zvakadini kuti baba nemukadzi wake vatakude dzimba dzawo dzawakavaka panapa wawake kudanga. Ndakakozewa usika zvanga zvakadini kuti baba atore dzimba dzakakavaka nemukadzi wake wawake kudanga kudzimba kekalastigoni kamaiku tikapara gore rapera ukaenda ukoti wanu vakachiuda zviro zvamaiwedu minda yedu neimba yekuharare nezviro zvamaiwedu wakaendeswa ukoti apa. Ndikati mari kangu maenda kuti mari kangu kuenda kwamama asi tiri kuteedza zvavari kuda kuita. Wakasvika kukoti mama wakazi muri kuda zviro zvamaiwedu omba yekuharare ndiyo inotongwa ngevanhu vomutoto asi izvi zvemukumusha ngezvasabhuku namavo nashe kazi baba mungu chakaseruka ndiri headman kazi headman ndiyo ngopa pekugara shendai kumba mopewe pekugara ndi headman ndini nana ndi headman ndiyo saka chizwa ndiri kweli ndo zvakatora endai headman ndiyo ngopa ivhure kugara kuti imi wakaenda nemusikana wangu kanini festival ndiyo wakaenda nakuko ini josi ana kwenda sikasara ana petuwa iri kumini anakwenda kwenda takandozwawo asi wari vakati tiruda umba yedu yekuharare avakati takamba tiruda kaumba kedu ako makapinga ndimati ako murugara avakati toreyo tichazowakawo yedu mapazwa ere mo tichazowakawo yedu torei henyu dzimba dzedu zvichete ndakanganwa musi adzinga vandikasoti musi jenati endai mogare iyo kudanga handirunge papo musiende mogare kudanga rinosongati ini zvinondishandisei sabhuku panapa ndina dhagi uri panakati handizvi kumba pamhao ndakadhivhaita pamusha pano ndirinosi musi wacho adzingwa ngekalastigoni kubva kwajakiseni kusvika kutarai kwese iyo ngekwadhagi nemukadzi wako inini nemukadzi wangu muduku saidi ndikati iswanacho tichirikuekokaliswa rinosi ndizvo ataura sabhuku handidziki idhagi panapa ba saka chizwa ndaenda inini musi wa 6 October ndakadaidzwa kazi tete makati muda wakira rinosuma ndikati kazi uyai musi wa 6 May 6 April ndakaenda kumba kwako asi ndakakutendwa ndadaidzwa ndiri nosere kambinga ndikati ndichazwa kuti ndadaidzwa naye ndakaenda tikaungana muhouse mami nadhagi nafungai namarachi mamai musarapawana najoni naedi tikapinzwa mukadodomo avari kuragara mukamumba kakati tagarai muno jekiseni baba mune ndiyo wakati saka tete zotaunganira munomu ngezvekuti zvanga zvakadini kuti muda wakira rinosi house pana madini kuenda kowaka kahausi iyo mberi iyo kuchibhorani kwakafa hanzvadzi yangu nemukadzi wangu nekorona hausi inoshakava ende muwakire ngenyasha ne 30 years mwana wengu asi pakutanga ndakanga ndaenda kokumbira rinosi kuti ndoda kumawakira hausi ndibva ndaenda kokuanga jekiseni kuti ndoda kuwakira rinosi hausi akati ndichataurira ndopakundidaidza kuti makati muda kuwaka hausi zvakadini kuti mawakire ngenyasha tivhare kanzu mwana handina kupindura pamusoro ndakashama mumwe ini ndoda kuwakira rinosi mumba yekuti agara aisa chimbo dzavo kwangu ndakabikiswa doro ndiwo chimbo dzikapiwa ndipo vari kudzinga kahausa nekahausa ini ndoda kuwakira rinosi house yekuti aisa chimbo dzavo kwangu idzo vari kupatira padai wana hawana life ba kudzingwa kuti kazi muri Donald chiwakirai ngenyasha kamwana kadinainezi kwamovha rekanzi rinosakadaira kuti ina nautaura pamusoro kusvika ndidzoke rinosakadaira kuti inini ndimo mune vana vakuru jekiseni nemi mune vakomana vakuru madini kovakira kanjeri mwana mundiyo mwana wetoda kovhara kanjeri inini ngenyasha akura uchazovakawaka
izvo vanga vari kuita vari kupulana kuti vadzinge ava wagari kusina mvura kusina handetskusina pulani yavo inaina kudairavo asi rinozva vakati imimi ndimume wakati wako chine motero kubvira kuita pulani yekuda kudzinga mai musara pawana masuzeni wakati ari panze isusu kubvira kundeswa ngekakadzika kabva kabara wana waini watatu kutaura tinobvira ndeswa ngekakadzika isusu kutaura umba yaJekisoni nevanhu wese newese neiwa isusu tinobvira ndeswa ngekakadzika kakabva kabara wana waini uyo ndakabvunzira ini ndiyo rubvira tinetswa uyo wakadaira kati iwe ndiwani uri mai musara pawana maichi pano adaidzwa ndiani watiuya pano ndee wakundidzingira mukadzi wangu kwazi isusu tirinetswa ngoo wakaamba kare mambo kudzinga vanhu wakaamba kare handadzi yanga irariwa nepamoto wangoita kunga magawa kurunzirwa ndekobaba muninenekakurunzirwa hawarari kubva utire abve pano uraende ndo zviripo pamushaiba uyu ngaabve kwasaredhani zvinoita here mama rinosinda mupangidza kuroora kakati wakadzinga elizabeth ngosvika kwamatiza kumisheni aiti ndadzingwa dadii ine ndikozva kuti munhu ungodzingwa aura kana kuti zingwa ndiri nosvika nenemadzotani vetomwa ungosvika iti ndadzingwa kwamarira ndawana varino zvinoita ndapedza ndikazowanda zvinoita ndapedza hawana kwisiba saka nini ndikuzindiwa wake unga ndikati ndidowakira rinosi isusu mumba medu takakura tiri varombo baba ari kusauzi ndikasenzera kwamisheki nekwambesa nekwamberi pawercome bar kusvika ndisvike grade 7 ndapedza grade 7 ndakaenda koticha kwaMutasai kwibva kwaziwa matrendi asiri matrendi tichaba ada kothule mudaramo ndakaenda kudaramo ndikabvisa mari yangu ndandikusungira kwaMutasai gore rino ibva yapera 1962 na 3 ndikazotanga kuticha 67 ndakaenda kuna Rinosi vakaramba sikuru kupenda ronga kari kakomana kafufu aibvaenda kumbeya kungozi kunyi Mount Pleasant vaisota kurati tsvimbo tikaoneka kwemagorofa ndakakura chamutamzi aitakura tutsvimbo kwemagorofa ndakabva kudaro muno ndikati sekuru ndipewo mari yekupedzisa kosi yangu yekuticha Rinosi akadipo ndikabva ndapedza kosi yangu ye2 years kudaramo mekuchivhukure ndipamusana pengomana saka ndakati zvese kundetswa kaka kudini ndingofa naye nekuti upenyu ndinawo Rinosi ndinofa naye muvhumu mvura pai ndinofa naRinosi nekuti upenyu ndinawo ndiyo wakandinosi ndazvisizvo ndio kwavari kundidzingira kuti ndosenda wagare uwapire ngenyasha kuti ndisamwapire pane magesi baba wana warari vangekuita mapurani kuda kudzinga Rinosi pamusha pasina mvura nemagesi aende kokugara kudanga hanzvadzi yangu firstborn ava ndisisi wangu thirdborn hanzvadzi ichatagara nemashoko saka tasara tiri mumba medu saka inini handina kudaidzwa panapa ndo zvari vototaura izvozvi zvakuti wadaidzwa saka nyaya pano chifi ndasange kuti madzitete tikateerera mashoko ataurwa tisipo zvinokanganisa musha dambudziko riri apa chifi ndaza zvotofanika pane ndafunga taitori 10 minutes nyaya vana vanotaura kuti mai mhashu chimiro chiri pano ngechekuti zvazvakagenditaure muchidimbo mamiriro akaita nyaya yacho mukadzi wekuru wekutanga nditika vakasiya vana vakasiya zvataura mukomana saka zviri kuitika chete ndezvekuti dzimba dzacho dzakaungana kudai so dzaungana kudai so hama dzemukadzi mukuru dzinouya kuita zvirango zvavo nevana vavo vakasara handizvere mukicheni mavo handizvere saka muroora uyu ndiri umwe wacho wakakontributa pakicheni rotaurwa ndiri umwe wacho takakontributa saka takontributa wadaro zvasvikaita kuti wagarisani madzimai tuzveshuwa tikati anhu wei kana kati gogogo zvinofamba sei unoda kicheni yake mukadzi ndiri umwe wacho wakakontributa asi mukufamba kwenguva chief mtasa tichizwa mashoko semazwiro anozviita hazvizodi kuita hospital tiri masiblings tiri umba yeumambo husabhuku zvinoda kudai so madzitete kana takaroorwa zve tadzoka mumusha tibatanidze mhuri dambudziko rataita manje ngerekuti mavhiki aperawo vakadaidzana
vari vatatu masiblings, inini handipo nevana. Handiti vana vaine chichemo chekuti pakuda kuvaka house zviri kufamba sei, tete weitizwa kuti zviri kudini, izvo zvandakaita zvekuzwa. Saka nyaya iri panapa chifu mudasa taikumbirawo nedare renyu mutibatsirewo. Vana kwandiri vanoti hatisi kudzinga baba kusvikira afe kana nemukadzi wake wachigara mudzimba dzavari kugara ngavagare. Ndozvandakanzwa ini. Zvikazi patakaita dare irororo baba warisabhukumarira wakabvunzwa waipa pamba panapa ndakakowa ndikati ngepaDouglas uyu. Saka chikumbiro chiripo ngechekuti nokuda kwekufamba kuruita pesi iri pawatsomba, mwana uyu ane 14 years pasara 4 kuti asvike 18 unonga akudawo pake akaroorwa kana akatizirwa mangwana. Isu totaura zvemangwana. Mwana uyu unonga anawo pasaidi pacho chifita zvakafana nepane restaurant. Pane minda yakawanda isingaiti, minda iripo azoenda kwangu, minda iripo minda iripo chifita. Wana wati hatina kudzinga baba. Baba ngagare ari mumumba make nekicheni yake nezvikwere zvake zvakawakwa nditete nematoireti awo akadidika. Baba ngagare ari panapa, hatina kudzinga. Asi mangwana tazosara nemwana uyu wamainini. Hurumende iri kuextend. Mwana uchasara ine stand yake zviri kutaurika pawatsomba. Uchasara ine stand yake yakafukerwa ine house yake. Izvozvo manje ndozvokukumbira kuti uchita uri unasabhukumarira nehanzvadzi yawo. Mwana azosare mangwana ari panoti iye ngoti mai vangu vakaroorwa vakasiya musha vakauya kochengeta mwana wapanapa, mwana akazodzoka kumba kwavo. Saka uyu mwana uyu ngewepamarira anofanira kuva ine stand yake. Unozowana opportunity rekuzovaka house yekuzogara. Mukomana izvaibvira kubvunza kuti une makore mangani pasara pakadini everyday unokandodai ndafa hangu inini. Asi mwana uchasara ari pamukopa, dzimba dzake dzakatendera kicheni irapo, house irapo, tsapi irapo. Izvozvi munomuzvotakaita Tiendemo wakenyi. zvakadai so chifu ndako ndochitiona ino mwana wangwana unodini. Uyu uchauya nehama dzake dzakuda kuita zvirango zvemumusha. Unoda kuita zvirango unoda kuita zvinhu zvemumusha make. Wanatezvara uyu wachauya. Guys, kana tichite zvatiri kuita ngatiise musiyano pakati pababa nemwana. Because zvauri kuda kuti mwe baba aitirweka chimbozvibvunza kuti kana uri iwe uri kuzviitirwawo newako wana unozwa sei? Because usakazvibvunza mubvunzo iwoga hauzvioni nekuti you are sitting pretty. Asi kana zvananganawo newe kuti wako mwana ari kutiwo ibva pano nemukadzi wako, ndipo uchazofunga kuti zvaiitirwa nhengi zviya dai ndaimusapotawo pamwe ndodai ndisina kusapota. Because mari zvaanoita manje zvaunoseka wamwana wachiitirwa ndo zvinokumirira kumberi muupenyu. Because ndikuti inini kama ini chikundinetsa, chiri kundinetsa ndechekuti sei musi kukoshesa kuti zvinhu zvese zvamuri kurwira izvi muridzi wacho wezvinhu zvamuri kurwira aripo. Ende muridzi wezvinhu zvamuri kurwira ndiye wacho wamuda kudzinga. Munomboedza kuti chii? Because kana muri kuti mikugwa neimba muridzi aripo. Imi muvhotishuwa imimi kuti mudhara waana dhona iwewe chiendawo wakite kumberi. Muri kumbotaura makamira papi imimi? Simba racho muri kuroona kuti imimi. Aiwa, ndinoda kubvunza ini kuti simba racho chairo chairoka muri kumborowana kupi? Anditi because inini kakuziva kwandoitaka kana baba we achipoka guys mirirai atorwe ndimwari nguva yake yadii yakwana mozosara muchirwa muchirwira zvinhu zvani zvake noti kuti mutanga kurwira zvinhu zvake ari mupenyu kutanga kumukwesena nezvinhu zvake zvakakugadzirira imimi achiri mupenyu.
Zingoti. Kuya kumira mudare muri muswa. Muri yesa utanyeye kuti baba mufa. Pauli. Papo. Kuzi ino nazi mutu anazi paruzi. Baba wakati hapo kubva hapo kudai ndepa dhagi. Andisi ndo zvamuri kukoshesa kuti baba wakati kubva hapo kuenda uko ndekwa dhagi. Asi hamuti kukoshesa simba rainaro rokwanisa kupa dhagi pekugara. Tuyu simba rekugona kupa dhagi kuti kubva apo kusvika apo ndepa dhagi. Kwamuri hazvina basa. Chine basa ndechekuti dhagi wapiwa hapo. Apiwa nani? Nemuridzi. Muchiti muridzi enda wagare mukaturumu. Zingoti. Because wana tezvara uyu mukadzi mukuru kana wauya wada kuita zvinango zvavo. Zvinango zvipi zvauda kuya kuita mamarira? Nhango dzipi zvauda kubva musha kwavo kuya kuita mamarira? Kwavo kumushando kwavanoita. Kwavo ndokuwanira nhango dzavo wana tezvara. Havana tezvara woita nhango dzavo musha kwamukwasha. Hamuna zvakadaro. Munokoshesa wana tezvara kudarika muridzi wezvinhu zvacho. Ndakubvunza very simple question. Kuti dai baba waimba yake yanga iri kupi? Musha dai ungari kuzi Murambi Gardens. Andi wabva waroora kuti mukadzi wavo waripa pa mai wenyu afa. Angarifana kubva pa Murambi Gardens ndiani? It's a simple thing. Baba akasiya nyora wili yekuti pandichafa pano pa Murambi Gardens pachagara Douglas. Andi zvareva kuti Douglas wautogara apo richiri mupenyu. Ndo zvozokonzera kuti mubereki uraya vabereki kuti nguva ifambe ukurumidze kugara. It's a simple thing. Baba wane imba, tata ane imba kuMurambi, hamusi kundipindura ba. Baba uripo waroora mukadzi wake. Izvi mutu anenya yekumba yekuHarare. Mutu anenya yekumba yekuHarare. Mutu anangezivi baba hasipo. Pandiye akatenga imba yekuHarare. Imimi imba yekuHarare you're only beneficiaries. You only have a say pa imba yekuHarare kana baba afa. Kana baba achiri mupenyu. Tengai mastendi wakomana, musamirire mastendi ana baba. Shandai mutenge mastendi. Muzvivakire dzenyu. Hamurwiri kurwisa munhu akaita chinhu chake akazvitsvakira imba yake kuHarare. Makutomurwisa nhasi kuti ai zviri obvious kuti akafa uyu imba iri kuHarare ndeyenyu because ndimi mabeneficiary ababa namai. There's no way mai nini achaikutora imba yenyu kuHarare. Anoitora sei? But hamuti baba achiripo mumudzinga achiripo. Muri kuti because baba right now do you know kuti ane right kutongotengesa imba izvi zvinomudi. Iyo zviripo mupenyu ndiye muridzi wemba. Ane right kuti akarufunga nhasi kuda kuenda kuHarare kutengesa imba izvi. Hapana anomumisa. Anomumisa ndiani pakati penyu vese? Anomumisa ndiani pakati penyu pese? Nhasi akaenda kuHarare akamuka achiti ndakotengesa imba yangu yograde. Anomumisa pakati penyu mese ndiani? Nangamukona how stupid you are at times. Kuti instead munomira nayo guys, siya mudhara injoichi imba yake. Nguva yake kana yadini yakwana mudhara woenda tozotangirawo papi. Ende chandinoona izvizvi mudhara weasipo patori nehondo yakatomirira. Mudhara yekumuka nhasi asipo patori nehondo yakakura kudarika yatinayo. Izvo zvizvi taenda ndiriri ndaitovhara muromo wangu kuti shwi kana ndotoziva kuti imba yekuHarare baba akafa ngeyangu kwakutovhara muromo kuti shwi. Noti kutotanga uda kutorwisana mudhara anongoenda kausvika kutengesa imba iyi. Plus mazuva ano mutemo uri very stupid. Akaona kuti muda material things steering kudarika upenyu hwake. Handiti anongoenda ovadonate hake imba yeshe kuJairos Jiri children Jairos Jiri. Uvatosaira imozosara muri piki pesu baba wedu kanzo yozi baba wakasodoneta imba kuJairos Jiri. Hapana zvomunenda kuti ndeyake. Mukona munosaiti zvota turi zvinhu zvese zvirapaka. There's nothing chimbori complicated, but we are just complicating things for nothing. Handiti
lendi iripo yababa uye musha wake une lendi yake kuti muirwire lendi yamurwira nazo is because pane muridzi anga inayo ende muridzi wacho ipopo achiripo then maona kuti mudzinga achitori mupei zvasana kuti musiyana nofaka munotomisira matende kurodhi yenyanga rodhi muchemereko nenyaya yekukara no izvo zvokuti kazvatete kana mine maissues enyu natete andika but itetewo ane nyaya yake nehanzadzi yake why because tete uruti kuti ndisvike pandiri nini ihanzadzi yangu and I cannot watch him achiitwa zvamuri kwezvo murikona ngatisadaro ba andika isusu ngatitingoitelayi nekuti mwana baba ndiani baba andika for now he is still there anditi in as much as we hate kuti akazorora umwe mukadzi izvi zvinowanikwa kwese zviriko mukadzi kana atoripo kana nyangu afa andika kana bato nemukadzi mukuru atosiya wana hondo iyi inotoitika especially panyaya dzemabenefits panotokuita kajeras kariko is common knowledge kuti jeras ririko andika but zvandiri kuzwa manje zvekuti ndazwa kuruzi babawo nemukadzi wavo warutogara mukakora warugara ndizvo here ndosaka ndiku mirai panomwe here ndamuna kuseti ivi taurai mukuseti tauraiti pamusoro kaereseni pano isusu ndiwo vanhu vekwanyamumbe anonzani mbuya mbuya chinya ndiwo vanhu vekwanyamumbe ndini ndina mukoma wanga akarohwa ngemurume haibva akaraona wake 7 kumwe wacho wakafa 6 waripo haibva asiya mazuva akanga akufa mukoma wangu wakataura kuti dhagi ndiwo chazogara pamukapa yemufi mazuva isusu hatikuramba ba murume wedu kuti akana zvaakaudza mukadzi wake pane chito akataura vanhu vekwanyamudzi achiti akagara mumba mamukoma wedu akarara pamubhedhe pairara mukoma wedu akabara mwana wake iyo ari kurara pamubhedhe pamukoma wedu hatina chito akataura tete uyu ungobvira kufamba kuti mama ake anga ine utsvina uyu une ushayi asi makataura pamupapa saka ataura kudaro mai wake vakaita guni remakore changamira aichengetwa ndimukoma wangu aibviswa tsvina yamai wake asi yaasakwa yangochengeta mai wake mazwa pamakore 10 remakore kana mai wangu akachengetana nemuroora izwai mbuya akambona nyaya dzautobuda ndaizwai kana ndakutoona kuti wana marira uruzwa zani ndiani dhagi kana uchiona nekuzwa kwandiri kutoa inini handiti imimi munaona kurara neshato magumbezi wazvashona yangu ndati munaona kurara neshato muchii waindi kudaro wazwa maisara pawana wati chii wazwa here maisara pawana wati chii masoko wati case number 1 case number 2 wakashandisa dzimba dzamukoma wangu case number 3 wachengeta mai wana baba case number 4 andikona saka iwewe neni tikuita sei tazwa zvakadii kuti imi mutorwirana izvoda kutoti kowaka kurodhuro haistori nyama mutori nechii mutori nenyaya aiwa ndosaka tikutika
chisiya ichi kanyaya kichi idzi andika boenda kuti vanhu 1 nyaya yekurara pambedha ida kuripwa kwamadamombe kugeza kwakaitwa mai wenyu nemuroora imombe kwamadamombe chimwe chii futi dzimba choto chamai wenyu chiripi azi choto chamai wavo chiripi hakuna mukadzi anobikira anoshandisa choto chomukadzi chaifana kuenda but chiwanhu chacho mirai pada kuedza kubatsirai shona dzenyu makatodzikanganisa from day 1 because musablame wana tete ndo blame wana tezvara ndino blame wana tezvara wana tezvara mamuri kuunganidza nyaya because 1 makachemera mai uyu seimba muchoto chiripo chaifana kugoyiwa choto musafa munhu choto chinodii chinodzipurwa panogoyewa zvinhu the following day andika wana tezvara munoenda nechoto chani chenyu kana musina kuenda nechoto chenyu maisiya machipa munhu kuti choto isi hatichikutakura asi takuti wana waite sei wabikire nichidani andika saka which means kuti kana chai chakasiyirwa kwamurika it means kuti akazoya kubika haasina mhosva because wakanga wachidonate wanga wagowa handii saka iyoyo haina nyaya asi nyaya iri pekuti chii sisi wedu mwana wedu akageza mai wani wenyu 1 2 bambo azi makahira bota pamubhedha wemunhu whereas mubhedha iwowo ndosaka ndotonatevha natezvara mune nyaya because chinhu ichocho mubhedha yawo waifanira kuti mwana wenyu afa mubhedha yawo waifanira kubva tomiswa nemadziri waifanira kakatopedza ndo bonde saka imi bonde ramakatora natezvara ndeipi kana musina kutora mubhedha because mubhedha uyu ndio chinhu chamaifanira kuti achingofa muchinongedza hembe mubhedha wabva utoiswa kuti wobva utosimudzwa madziri but hamuna kuzviita mada kutaura nawo maakutanga kutaura nhasi izwaisarai pawana tikubatsirei maybe imi muri mumanyika yaiva mumuzezu chimanyika chakadaura hakuna chimanyika ndii munototaura kuti tiri kuda bonde remwana wedu tiri kuda choto chemwana wedu tiri kuda duri remwana wedu tiri kuda suru remunhu wedu tiri kuda dengu remwana wedu tiri chii zvinhu zvichigoyiwa ndo zvinhu zvinotanga kuiswa papi apo zvinhu izvo zvomataura toda chakati nechakati nehata nechi zvese zvoiswa apo motora zvinhu zvese vakatora vanazvo akavapa zvese everything zvese zvamai vavo akavapa zvese hapana chinakasiyana zvese akavapa zvese nemapureti netumakapu nemasipunu zvese nakavapa kana zviamira kana zviri zvakanhare kune nhare zvakamupa zvese takavapa hapana chinhu chinakasana nacho zvese vakatora izwai nyaya iri pekuti akamunzwa baba haangangotangi nekuti wana torai zvinhu pane munhu akati zviro izvi zvese hazvibudi mubi yezvino because baba wakava ndiye aitenga zvinhu zvese but kana ari kuti zviro zvese nemasipunu chaiyo nemasipunu zvese zvakaita haanongoita ega pane akati zvinhu dzasei siya kana tipe aripo akati tipe zviri izvozvo because uyu munhu angatoita zvakasiya nesipunu zvese everything handina chandakabuda nacho kogara mukora nyaya iripo paroti baba vadakasiya zvese zvanga zvatotaudza kwana sekuru kuya kwedu after wataurira hanzvadzi yamai wangu kuti chiuyotore mubhedho yehanzvadzi yako besides ataura after watorarirwa ka ndimainini
Anjenga mnyoni. Murusa ndura. Imi bwana tezvaro vaifana kutaura shamwari uyo mubhedha chita sei chitora hako chiti pairi chi mari kana kuti titengere mubhedha chi Unotemba munyowani unotemba mubhedha munyowani. Kayo kabva tanga muri tsinyira kana ine zvozvi unombosina kuboiwa here Achiona chisimbotenzi baba. Alright. Anyway, nyaya yenyu kai yakarembesa because nyaya dzenyu dzakawandisa. Nyaya dzenyu chaidzo vanabarira dzakawanda. Because one, mune ma-internal issues enyu pachezvenyu akawanda, mune ma-personal akawanda. Muruzwa muri divided ivo pamutesa kora kuti tete uyo nomwe baba sipo wari kwawo uyo neuyo wari kwawo wotoona kuti dhagire uyo uri uku uyo maisara pawanane uyo uri uku uyo uri uku uyo kaindi na Kelvin wari uku uyo akamuona zvinhu saka musha udi musha aufani. There is need for a family meeting yekuti mese guys aitana munhu wese ngawari aripo mumbotarise maproblems emusha mugadzise maproblems emusha. Maproblems enyu akawandisa, maproblems enyu ari kusiiwa ari unattended akawandisa. Because right now ndakangura menyu akana ndikutaura ndikati urikuona urana neshato muchi wangu achibomuzvifukirai kuti mai wako usana pawana uchasunga nhasi achitaura kuti mune mombe dzangu but makaita sei kuti mugare pasi nani nababa kuti baba hune these are the issues toita sei nema-issues. Ndosaka ndati chaisei chidzokai endai kumba guys, endai mogare pasi sorovhai ma-family problems. Because I'm telling you, ukatona vanhu vacho vamutoti ndiwo musoro wezvitima watori divided pachezvauiwa kutoti tete uyo nene hasadziwe wari wega, baba uyu nemwe hasadziwe wari wega, hapana chinobuda. Ukuuya weanzani uerengai uya unozani hazvivereki uroya kakadai zeye wakewo hapana zvobuda. I'm telling you, there's need for a family meeting. Mumbogadzise maproblems ari because zandaona paka ende chimwe chandandokumbira, can you do this mukuru yachiri, do this thing mukuru yachiri muningira wenyu ari uri mapenjida akambona duta kuti ipo papo muningira ndiana dakagara pasaidi nemukoma wake but kumabhenji urutozviti dakarembwa arutozviti dakarembwa akagara urutotseera kumuzuyaranavarira aiwa no ngatisada guys aiwa there is no need uchazungudza maoko kubatanidza vanhu wachipo mudagowa waripo amusha pake uchipo ambuya kana akatogowa bwe muona chimwe chandaona chamunokanganisa munizwai sarai pawana ruji mazuva sarai pawana zvataura ati sisu wangu paakafa akati dhagi ndio chasara. Saka sisu wacho simba ranga chiwana kubaba wacho ndiye akatsvaga stendi yo ndiye akarisabuku sisu wenyu ndiye angari murume pamba ipapo. Ayo hautauriwo kana paine asara iwo wakufa, anozosara achitaura the final decision yemakaita ndiye unopedzisira kufa, noti kuti watanga kufa ndiye hautanga ndakutosiya arongera vapenyu. Hazviiti zvomunotaura. Mukadzi haana right yekusiya ataura kuti musha unongewa nhingi.
Iye baba achiri mupenyu. Baba akaroorwa, baba achiripo. Potosiya atopuwa. Ndizo tsandura idzi. Saka mishaisika mbiri zvakanaka. Guys, musati pakuwirirana baba, iye baba wacho uripo. Why can't you just hear from the father himself? Wamuri takawirirana baba. Maamuripo here. Pamuru manya kuti awakawirirana baba. Maamuripo here pawakawirirana. Akamona muda kuenda kuorisira none kunetsa nawo rumakuwa. Muchazokunetsa nawo penyu wakataisana nawo. Why? Kuenda kuomutsa rumakuwa asi wapenyu waripo wanokwanisa kusolva maproblems amuinawo. Just because uneka mukakaunti kekuti hadiitiki, uyari pano kuti handiti, uri pano kuti handiti, uri pano kuti handiti, itai muchaita. Mwana wangu baba, yendruga naye. Akadara kuti wewe baba handifi ndakaupa mari yangu kana senda ndikupi. Maramba. Mwana munhu. Makaramba kuti yangu mari handikupi handipi munhu. Onda usikwanzi ndipinda kamubara mwana. Yese zaina zvine motikari zaina zvakasenesa mari yangu 400. Akatenga motikari kuba mari yangu. Kwa ndio mari yako ndadini. Mari yako ndatenga motikari. Ndisina kumpa mari yako. Aiwa. Guys, ngatimbonyarara. Tipewo date meeting. Timbokubatsire ku team building. Tipe date, timbouye. Timbokubatsirei tunotunga tukuona imomo kuti bhuku iri rinotungamirika sei kana makadaiso. Munomboritungamirira sei murondiratidza picha iyi. Ndakadini ndakurwara ndakura. Ndine mwana wangu chiita basa reusabhu. Saka ndiye ari kurana basa reusabhu. Akurana kudaro mati baba anachanje kuda kundidzinga inini panapa. Wadi kuza mningina wewe. Wabva chanje kundidzinga inini pano. Samara muri kudzingwa ere? Ucharange muromo wako. Samara muri kudzingwa ere pamusha? Takakudzinga ere Samara? Ndiwo uri kundidzinga. Takakudzinga ere? Uri kutaura kutadzidza yapa ndiwokera kutanga inini. Kelvin. Kind. Do not to coordinate. And coordinate a family day meeting. 2 years, but we just want to know each other. Teach a way forward. Don't show me this one. As it is, and do go now. So what's good to find because I don't use Baba Muti. Kuti baba anofamba achiti mwana wangu Douglas ndinga Papa Umba. Algorgora. Those are the guys. That is it. You chita say coordinate this meeting tisangane. Tibatsirane. Nyangwe weekend as long as it's Saturday. It's Saturday. Sunday is okay. Kanal mas yes. Yes. Inino wakati mirei kuwakauma. Basi endo wake kwa nyesha. Marenge nyesha. Ndo wakira anzaji. Is right that is right. Bajese wadzingwa mahouse. Tati iwewe azari kind. Chiita kuti date ringe padhuze. Because tirakutoya ipapa.
Maria kwa kumbeza titoone kuti pamuda kuti baba aende kowaka pacho panoita here kana kuti hapaiti, and we want to come there tiase kuona kuti mamiri akamboita set up yacho ikuka mari nepapo panobva paita kunetsa kudai pamari apo pakambodii. Saka ipapo tobva tatobatsirana, tobva tasiya tati kana baba tete ari kuakira muhanzadzi yake imba tautozwa kuti imba iri kuwakwa papi apa tapatusa zvakati tapatusa zvakati, then tikadaro tadii Maria yemamuda kuti Maria yemamuda kuti mubhadhare kwani kwanonzi kwani kwadangarembwa iya zvitori naro timwe yacho ka motombotora motomonotenga mombe yekobhadhara kwani kana rutaurero pane pamwe ka pekuti tinofanira kutonobhadhara mombe yekuchengetwa kwakaita chi mai nemutorwa tobataziva kuti chikamu chitaita sei chatopfuura toenda pane chimwe kusvika takuti musha wadii wagadzikana, because mamiri azvakaita hai musha unogadzikana too many problems, and mukadai hamufi makawirana munonyepa chacho. Iyo nhasi andokakona Douglas pana wakanyarira kuti zii izvozvizvi musi unoti mudharadhi uchawazwa pana achatanga kuti iwewe ndio wakunzisa kufa kwababa. Saka anyway handi iwe undipa date after ma-coordinator date toya right handi next Saturday date nematare azviti Sunday what time? Sunday 10 it's okay. Sunday chizai madhara